Bro, these are the years. So this is 2007. Tado rinopinda 2008. Munongoziva 2008 gore renzara rere. Things were tough. Pane zvimwe zvinhu zviri obvious zvekuti unongonofunga kuti imba yandikapinda obvious hamuzoshayike salt, hamuzoshayike hopfu chichi. Zvinhu zvakadaro zvese izvozvo zvaishayika baba. Vanhu vanga vari pamahwani. So isusu pataigarawo pane vanhu vekuti zvinhu zvaioma, munhu wese achitocomplaina kuti things are tough, hatina hupfu chichi. But ivo zvinhu zvavo zvaita kunge zviri bo. I don't want to say zvanga zviri bo because I don't know the affairs dzemudheni chaimo kuti zvanga zviri bo ira zvanga zvisiri. But you know these guys ndovave vekuti when everyone else is just complaining achingoita nge vari pasame level, ivo vanenge vachingobuda tumanyo release. So timu iri panext pedu ranga rabura TV, color TV. Waiza matezi aisatine kedoka TV kataiona katrident kekuti maiti mukanyanya ukatarisa stereki mapicture achina aifa atanga kungoenda kudenga kuti zekuti munhu aifanira kutongojambira kuseri uri skillful paarea then kobva kaona. Zikangoa kaitomboramba kuona zvachose zvekuti taizongopedzisira takadzima tombonotamba panze tozodzoka time after kana kuti 3 hours pamwe mushini unenge wambotonhorera. So these guys are buying my VCR, my new one, and this is the advent of my DVDs, chichi, arikuya nema disc, color TV, LG, apa isisu tukutoti huvu, parikutonetsa, you know. So now, you know, I was a kid. Inini ndandiri munhu anga aionera anga akangwarira madhiri. Because ndaiziva kuti ndikanyanya kuda kuonererwa stereki ndaigona kuzotadza kuaccessa some of these liberties. And did you see? So I made sure kuti these 3 families ndaiwirirana nawo. Panga pane den pana George. Kwana George kwanga kune VCR. Yaitamba magame. Saka ndaiwirirana naGeorge nenyaya idzodzo kuti maweekends George paanenge because aisadzidza pataidzidza isusu taidzidza musupport mulocal school ka iye aidzidza kuLuisa isi kuprivate school. So taiwirirana panyaya idzodzo. Then next pachina pambari pana Sandra. Vana Sandra zviri zvekuti food chete. Saka apa taizorova organization yekuti homework tainorovera kwana Sandra anditi weekend ndaipedzera kwana George. Then kwekupedzesera kwandichataura nezvako nhasi ndekwana Carlo. Makandipedzera that day. You know, kwana Carlo manje ndokwanga kune color TV ne DVD. Richitori nyowani richiri kupisa shamwari. Mazvoti ipapo munhu anga nesatellite dish anga nePhilips kana usati. Ndo zvanga zviriko nguva iyoyo. So inini ndobva ndaronga dhiri rangu. So this is pakati pe days. No, it was a Friday. MaFridays angu ndaiti tikabva kuchikoro kuma1 ndotraya kumboona kuti TV iri kubvuma here. Kana yarambawo zvatongoramba ndomboti kubhora 2 minutes. Then time ndozoti kwana Carlo handiti ndageza makumbo because pakapeti paisadiwa munhu aneshena. Ndorova makumbo angu bhobho noenda pana Carlo. Tobva tatanga kuona maAfrican movie. So maDVD achisvika African movie yaitosvika ine part 1, part 2, part 3 pasame DVD. Ndo advantage yacho zvoti maigona kupedza arati 7 hours muchirova series yeAfrican movie. So madesi yapambana na Django is the king of the jungle. Movie baba. Ndasvika paya vachiri tori papart 1 zvabva zvangoitawo zvakanaka kuti takangotangirana tese varidzi veDVD nenewo muoyi. But vaizvinzwisa kuti ava vane trident hainyatsoona zvakanaka. So let them come, let them see. Plus zvaisazonakidza kuti mungobudirira nditi like this is 2007 pamboitwa Hero to Zero yaramba kushanda. So everyone else is just suffering. But imimi zvinhu zvenyu zviri kuita ende vanhu havasi kuzviona. Ona hapana point. People have to see that you have a color TV, mune sofa, mune carpet, mudeni, anditi. So now you right now people like us to see and say, hey, sofa iri, rakanaka singaite, you know. Or kumba kwedu manje TV yacho yakafa iri kutonetsa. That made them feel good. Now, ndasvika papa tatogariswa pasi. Papo mudhara wacho aitongoita zvinhu zvekungoratidza kuti inini handisi class yenyu. Because recently anga atobva kupinza second wife.
So second wife ndo yataiona nayo mamovie. First wife yange iri muproximity but yanga isingafarire zvekunyanya kuonekwa. You know, taona Kalo arapa, ini ndirapa, mainini waKalo arapa. They had a good relationship though. So tindare I manage barika rake zvakanaka. Now 2 hours into the movie, Kalo vade thought, mainini inini ndarowa nenzara. You see, inini ndiri kuona haipapa I'm unfazed. Handisi kufunga nezvekuti nzara futi. Zvenzara ngazvimbomira timboona Kala TV, timboona Django. Because nini ndada kutokanda tumasase tokuti hey mamovie amunawo anonakidza. Ndichifadza muridzi wesini. Mamovie aya hey kwedu isusu tongona makatuni chichi tongona gringo na 1 kusvika na half 1. Hayo vachinakirwa nepraise. Now gidza ati ndine nzara zvikanzi namai nini sorry Kalo akati ndine nzara zvikanzi namai nini wake you know what Kalo, what you can do is get into the kitchen, then pizza irimoyo yasara handiti wongodyawo handiti, then matoppings usasiye zvako chingobva wangoisa matoppings ese wobva wangodya zvako because ichi munin'ina wako anozombotibata pasa pakawani. Baba pizza manje yandifungisa kure because pizza ndofunga ndabva kuidya 2006 wacho napa birthday rangu zvekuti havanga pakaipa pizza ndinzwe kuti vanhu vari kungodya zvavo pizza nje pasina reason. Kalo papa yavatoti shuwa here mama mati ndopedza pizza yese nematoppings. Ini ndau chainditira kwiye ndechekuti why are they saying pizza nematoppings? Isn't it kuti pizza inenge ngori nematoppings pamusoro but you know azvinomboyanyoda ndangoona ka red flag. I didn't want to acknowledge the red flag because paitaura pizza, you know. Zvikatonza because apa futi hupfu hwakutopera zvekutoti handifungi kuti tikabika sadza manheru munhu wese anokwana. Saka ndofunga tichatozongoita zvepudding handiti, then pizza inozongosarawo yobva yazongodyiwa munin'ina wake anenge akuzongodya uyoyo. Ndakucalculate ndikati guys ana obvious neTV yawakatenga yavanayo nemasofa avanawo. Hey, apa kurarira pudding. Amana, who does that? Saka madeziwa you could easily say kuti handisi kurara ndikuenda norara kwananhingi as long as they know the person kuti ifriend yako chichichi veiko kuconfirmawo. Plus vanenge vachitoda kuti utoende so that pafood vanoti -1. Now inini manje semunhu akangwara because ndaitapura fast ndikati no ndikanonoka dhiri repizza kairi ndogona kutorohwa 10 knot. Inini rega ndichitomhanya kudheni fasta kuti ndisazowanza mamovements handiti kuti ndingoti gagaga. Ndobva ndakanda mainini vaKalo nestatement ndikati mainini movie ine mapati mangani? Zvikanzi kutosvika pati 3. Kati saka mukiona yese nhasi? Zvikanzi nhasi hatisi kutombokurumidza urara tichiona zini. Ndikati kana makutodaro because inini handida kujambwa because Kalo anozoya mangwana achizondionedza kuti hanzi takazoona zviri zvakazoitika. I don't want him to spoil the movie for me. Ivo havasi kuonera gepera kuti inini ndatonzwa kuti pudding ndikanzwa kuti pizza nematoppings. Ndiri kuronga nyaya yangu. Zvikanzi saka kana wachitoda menu unenge wakutongoshingirira nesu nhasi. Ndobva ndakarova calculation ndikati iyo yaita bhobho ndabuda. Ndandati rega ndichitomhanya padheni. Saka Kalo anga akagara pesa apa asati asimuka kunoda kupizza. Saka ini ndikati Kalo achitora akagara ini ndingoti gaa padheni fasta ndokumbira permission ndodzoka ndichimhanya zvekutoti mukomana paanozosimuka ndini ndatopa ground panzvimbo. Now ndasvika padheni ndakumbira zvikanzi mwanangu don't worry, it's okay you can go. Handiti pana Kalo apa panext apa ndikati zvikanzi it's okay plus mangwana hakusi kuchikoro musazongoita musikanzwa. Ndikati zvikanzi kosadza ndikati haiwa
don't worry, zvikanzi aiwa tongokusiyira because share yako inenge ingoripo uri mwana wepanapa tingazofa tazoregedza ngati kana kuregedza because ndikudhabhura kuti pudding vamana kurarira pudding munenge maita kuti yakawanda sei iri nhasi ndabva ndadhirova rani rangu ndofunga ndakaita kadhira kakangondiitira zvabout 3 to 5 minutes ndatodzoka musheti nguva diki diki zvikanzi nameni watodzoka ndimeni wakala vari kudani ndikati ndadzoka ndikutiraya kuda kuona but ndikutoona kuti mukomanaka kalo akutodikitira kudai kalo asatorova ndinako zvekubvunza mati asatorova pizza ndisipo yese vangoti gaga pizza inodyirwa zvikuzowadarira uchinyatsonzwa kunaka kwayo ndakaita hasha ndakanzwa kuviruka munoziva mumwoyo wangu wakarwadza munyatsoonzwa kuti chakazondinyaradza ndichingoti manheru don't worry we're going to have pudding and I'll be there because this is 4 o'clock movie tangoona 2 hours African movie one part yagona kuita 3 hours iri 1 kozoya imwe part 2 dzimwe 3 hours saka ndine about 7 hours in the bank. I'll be here for that pudding ndino now ndaiza taona nguva dzafamba jango yachananya kunakidza here pudding ka anyway nguva dzafamba vabva vazosimuka maini ndobva vaenda zvavo kukitchen ndobva varova nicers vari kurova gare tazodedzwa wakomana shuya mutore chikafu chaita mufana wakalanga atouyawo tatodaizo kubudikira kukitchen kudaizo ndikuona maziplate yeporridge maplate yeporridge ndikabada muchiunosondira amana kurarira porridge bwezi wanga wakupera ndakugaya manje kuti padeni angati cabbage zvaro but at least ijembi apa kuti ndichimhanya padeni ndatopakurirwa uko hazvichaite manje saka ndoyanga vachiti pudding porridge takazongodya then goko rere ndorazonzi no munin'ina wa kalo akuzonzi ona kalo arovachi pizza yake maskati iwe ichitora goko reporridge rere ndoraunzi chitora pizza yako iwo wodya manheru anayo. So all along nemskillful dzandanga ndichirova dzese dzindezoti vanhu makoko esadza neporridge vachiti pudding. The point yandoda kungotaura i1 point yandoda kungotaura ndeyekuti taakunangana nevalentines in fact let me not talk about Valentines. Let me just talk in life generally. Kungoti mupenyu pane vanhu vanoita nge they have everything together. Everyone else will be complaining. Ndavandozodaiso. But pane munhu wekuti munenge muchitombozvikwese nawo mega kuti mukore uno nenzara iriko iyi munhu ari kutaura kuti hanzi chichichi muchita question marks handiti then but mozongoti aiwa but chichi motopiwa pressure nemunhu iye kuti handada kutosevhawo ndada kuenda kuzanzibar. That thing chambokupa question yekubvunza kuti but pizza inombotaura chinzi pizza nemaToppings here kana kuti ingori pizza. Apa matoppings angani mavegetables. You see what I mean? So you never know mararamiro ari kuita vanhu, and don't rush to get yourself maplans awo. Don't rush to think kuti saka kana akaenda kuzanzibar inini nda kutokwira ndege ka ndichienda kana kuti kuCape Town kana kuti ndichienda kana kuti kwakati da kutobva ndatozviitawo da kubva ndadai kudai. Learn to resist that pressure. You don't know what's underneath. You don't know the real truth. You don't know kuti picture riri kutorwa iri, what's the story behind, what's the story behind the picture. And social media ndo yekunyanya kutifurira kuti munhu akapiwa social media ari kubva ati ona iye asikana ndabva ndareceiva abva azondidai so the girl is happy, then you feel like your life haisinyatsouri worthy, unzwa kunge uri potato kana kuti uri pumpkin. No, you're not. But zviri kukupa question yekuti but munhu ichokwadi izvozvo, it's probably because there is something underneath chiri kuitika chausiri kunyatsa kunzwisisa, chausiri kuziva secret yake yekuti sadza iri ndo pizza yacho, porridge ndo pudding,
iwo kunzwa kuti pudding wakupinda pressure. Anyway, takungoti mwedzi uno werudo musaregere kutengera wabi wenyu, but don't be forced to do zvinhu zvausingakwanise. Kana uchikwanisa ita madana, but kana usingakwanise usapiwe pressure. Usapiwe pressure nevanhu vari kudya porridge vachiti pudding, you know. So that's it. See you next time.